Saka havana anotombomupa mukana kana kubatanidza. Kana shamari ya ma one shamari. Apa uyu wacho watsika wacho. Havana anotomboda kuti atombotaura kana speech kana kuti asei pano. Aku kana watsika munhu ndongoda kuti speech ichi. Atanga kabvisa zvese here zvinonzi ma damage wato wati. Shamu Zimbabwe is long pakangoita accident pakangofa one munhu. Problem ndeye yako warana. Ataka faka handindi yanga kadhakwa iita zvekusleka munhu. Zvese sashande izvo. Upana achaziya kuti munhu anga kadhakwa. Iwo unongonzwa imhanyirei. Ndo wana. No problem. Unongonzwa imhanyirei chi. Uchimhanyira kupi. Uchida kuenda kupi. Bato zvakanaka sini rori shamari. Neiwe. Sina rinotengwa 2 cents kai. Wakaitenga mari kukamire. Bodhi rachona raita chiku 2000. Let's see how we are going to second year. To get our idea, man. Just to repeat, there. The charge was 1.8, but I banned so far. The bad data has. Talents go on to turn to better. Marino's comma 4,000. So you guys are doing a camera. I'm going to say. Ah, you should marry. Hey, we are not going to. The camera and the bass. You don't just. I'm not going to. Not that I miss it. I'm going to roll. I'm going to. I'm going to. I'm going to. Strange, you grandma. You all tones go, Titi Kurambochi Biku and America Ziraguero. Titi, I won't get Titi talent. If you show Mario, and this is an investment. Investment, you can't put a war in any talent. Mario, why don't you roll a title? Why don't you roll a raga? Toto itamuchato ni Mario. Iwe, iwe, itamuchato, Saka, who got to taste one of Marigura. Auntie Taipi, one of my presents, the man from Chato. Who penged you? Unaure da strategy rekuti wana mari unehamba kana 1 ine mari here yekufunga kuti unobvisa president. Eh? Zvine basa rei vaitobvisa shamari mari. Bvisa chi? Bvisa chi hama dzako dzese dziri kunigirini dziri kumaprize uko ndo dzaingozouya kadzi chingotaura kuti ndine mombe yemuzoya kuzotora iko kusina chinhu. Mombe yacho chaingoitengesa. Iwa hona tete. Vaitenge yabuda here mombe yacho? Tete vako havatengetengese masandaki here uko. Ndaingopiwo masandaki pamuchato chaipo. Ega, saka tiri kuwirirana. Hapana kuwirirana. Eh, hapana munhu ane hama ine mari, but ndikutaura. Saka uchimidza pana profit yataita ka. Camera it was a good investment. Kwete zvimondudzoti kubva pawatenga camera waane mari horaita wasei. Shama handi ndikurarama. Handatoya zvokuona izvo so. Kwete kuti I'm surviving. Surviving nechi. I'm surviving, shama. Hapana mbo survive kwauri kuita. So what is it? Aiwa. Boss, just give me a moment, descent. Good, good, okay. My man. And one on it. But so I'm going to phone it out. I'll shoot my video. Animal. Camera. Ah, you sure? You go there to shoot your camera, Shama. So what are you doing with your camera? Talent, do you want to show what you can show? No prioritize, Aga. So you want to show what? So it is. Ndinofunga kuti mari iyoyo dai so ndakatogarika tato kana nevana vedu 3. Ah, iwe unopenga iwewe. Ndinopenga pachi. Ufunga kuti ndinongomhanya kurora ndisina kurongeka here. Munhu have to be organized first kuti kuda kumota zvinene. Organized chiko chitenga kamera 4000 tota. Shamba zeti na sanda ready zvokurorwa. Tinoshandisa readiness yangu iyi. Ai, iwe kana wari. Ure iwe kana wari ready ka chirorwa. Ona kana future ndikubuda ndega mumusa. Ye buda. Roda unimanikidza. Guys, zvenyu mundi haye zvenyu ndikushutire ma video guys. Kuti zvikutaura hanimwanda ne camera. Saka mundi haye ndishute ndobva ndawana mari yekubora.